Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media nepaSaint TV. Muzuva ranhasi tiri kuno kuDZ apo tiri kukurukura nemasex workers tichinzwawo matambudziko avo avanosangana nawo. Panapa ndine hanzvadzi yangu. Hanzvadzi wakadii? Aiwa, tinofara zvedu. Tinokumbira kuti udze vatariri kuti basa rako rekutengesa mwiri wakaritanga rini, uye zvakare chii chakaita kuti utange basa iri? Basa iri rakaritanga last year, iya yekufirwa. Saka netsaona village yangu. Ndosaka ndakazosangana netsaona iyi. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo pabasa rekutengesa mwiri? Dzimbokuwa chayo unogona kutoshaya mari yacho. Idambudziko yararo. Dzimbokuwa kana kutorohwa chaiko. Idambudziko. Munongochirohwa zvaita sei? Dzimbokuwa pamwe wasangana akadhakwa. Vanonetsa kunzwisisa. Vakutonetsana. Okay, ndio dambudziko rechipiri. Rimwe dambudziko zvakare? Rimwe dambudziko nderekuti dzimbokuwa umwe anogona kutokunyima mari yacho. Kana uchingowanyimwa mari ndeapi matanho amunotora imimi? Dzimbokuwa anogona kusiya kuti ngazviende. Ndinowanzwa vazhinji vachitaura kuti vanotanga vabhadharisa musati matanga bonde. Ko imimi hamutanga nekubhadharisa here? Dzimbokuwa unenge usingazvizivi. Saka kuti katange taita. Alright, hanzvadzi makambonzwa here nezvezvirwere zvepabonde? Munombosanganawo nazvo here? Uye kana muchinge masangana nazvo, ndeapi matanho amunotora imimi? Kana usangana nematambudziko akadai, unogumhanya kuchipatara. Wakasika kubatsirwa. Mune muripo wamunobhadhara here kuchipatara ikoko? Kuna chimwe chipatara chisina muripo chokuti unoenda unobatsirwa ikoko. Wabatsirikana. Okay. Ngatiti isusu semianzaniso. Timune vana handiti? Alright, maitawo mukana kuti masangana nababa wemwana kubhawa kana kuti munhu akakupisai mhandara ari kudawo kuti akukechei, munobvumirana nazvo here? Unobvumirana nazvo. Kana ari mashort time munoita mari hanzvadzi? Kana iri short time ndinoita pondo kana $4 for 2. Alright. Kana kuno mwana anofarira madamba refu vanorova kana maslip over munoita mari? Unogona kutombote $5. $5 usiku wese? Usiku wese hanzvadzi. Unoona kuti mwana adye sadza pakusera muti. Alright. Mataura zvekuti pashort time munoita $2 kana $1 for 2. Zvinenge zviri zvemaminutes mangani izvizvi? Zvakuenderana nemunhu wacho macho. Mwana unonoka kupedza, mwana kurumidza. Katiti semianzaniso, kune vamwe vari kushandisa hameno yavanoti Congo dust kana kuti hameno zvavanoshandisa. Munhu abhadhara $2 iyo ubva ari wadamba refu rinosvikana kuti 40 to 50 minutes. Munoita sei pakadari pavo? Hapana zvokuita, unotongoshekerera kuti ndozviripo. Pane mumwe mubvunzo wangu wandinofarira zvakare. Pazuva imimi munowanzosangana kana kuti kurara nevarume vangani? Kana 4. Tinozviziva kuti vanhukadzi vane madays avanoenda kunonzi kumwedzi, handiti ka? Imimi muchinge muri kumadays iyayayo, tomboti pamwe kupera kumwedzi apa munoda mari irindi, munoita sei? Unotongoriska. Munoriska like how? Natotsanangurira chaizvo munoriska how? Unotongoita zvakadaro. Unoita zvakadaro? Hamuzosanganawo here nokuti vamwe vanhu vanenge vazviona munozosvika panenge pakunetsana? Unongapoti emergency. Emergency. Alright. Pavarume vamunosangana nawo imimi, toziva kuti varume hatina kufanana. Kune vane dzirefu, kune vane dzikobvu, kune vane dzitete. Vamunofungidzira kuti vamunoona imimi vanonatsogona bonde varume vanenge vakaita sei? Vanenge vane dzakaita sei?
vanenge vari dzinhafu dzipfumbi. Ya. Okay. Alright, muri muchihore imomo nderipi zuva ramunoti aiwa makakechwa asi makabva mabenefita like mari nekuti mari nekunakirwa nebonde zvakare riripo iri zuva rakaita sero rino? Harisati. Hamusati? Okay. Kuzuva ramunotiwo imimi makakechwa nemurume akakutsamwisai akakugumburai zvakanyanya izuva ripi uye chii chakanga chaitika zvakare? Tsakasakara nazvo. Saka hanzvadzi yangu mune rombo rakanaka handiti? Alright, tine vatariri vari kuona vhidhiyo ino panguva inei. Ngatiti kana vachida kukubatsirai munoda here kubatsirwa? Munoda kubatsirwa nenobatsirwa rwakaita sei? Business kutengesa chaiko. Okay, kutengesa zvakaita sei chii chimwe kuti pai semuenzaniso? Kana zvokudya zvokupfeka. Okay. Kana ingave iri mari yecapital yamungadei mari yakawanda sei kuti mugone kutanga? Kuti utange business chero kana ukapiwa vana 300 tokwanisa kusimuka. Alright, ngatiti mapiwa 300 iyo muzuva ranhasi. Munokwanisa here kusiya basa iri ramuri kuita kana kuti muchange makutoti aiwa double ndakuwana kunzungu nekunyima? Kwete, unosiya. Unosiya. Ko pakaita murume ari kuda kuti akuroore agare nemi kweupenyu hwese, munokwanisa here kusiya zvakare basa iri? Handiti ka? Aiwa, tinotenda zvikurusa vatariri nemi mose vari katibatira makamera nemi hanzvadzi tinotenda nekupinda kwamaita muchirongwa. Kana kuna vanokwanisa kubatsira sistrini wedu ari panapa, nhamba ndidzodzo dziri kubuda pascreen. Kana uchinge wasati wasubscribe pano paSaint TV nepachibanda media, gara wangu subscribe pamwe chete nekutena on notification bell nekuti mukana uchiripo anokuoneka ine mfaro. Ndi Manass mwana kwa Chibanda, pari zvino ndoti sare zvakanaka.